Hello, good people. Welcome back to yet another video. At your favorite channel of your choice, Saint TV. My name, as always, is Uncle Saint. Chanza chama venchi gotwe bomba mana mama. So nasi ndinaye mskana. Vanhu vachidzoka kundibvunza kuti mskana uncle mskana ari kupi? Akaenda kupi? Mama ita sei? Mama kundibuka ka. Ayo. Pane zvaiitika iye anotoziva zvake zvaari kutaura musamuteerere zvokuti ndombuka papi handibukike anonesa kubuka handibukike ichive changu zvokudara Nyenge, oh the Dimple man, lady. yes, the Dimple lady. How are you? I'm fine, uncle. What do you say? Long time. Shama kusuwa. Toti chigwa makoro kote gureja. Toto tangire ko. Diani kwa mtupo. It's why. Makapindo segore. Shama takaripinda zvakanaka but changoripinda ndopakabva paita pfumvu yatakasangana nayo. Nematambudziko. Aiwa akaonekwa. But anyway, tiri kutaya kuti tinge tino zvinoda time chimwe nechimwe chine nguva yacho and sometimes kana zvichinge zvauya zvakadaroka chinenge chavepo kugamuchira zvamapiwa naMwari pamwe chete nekurangarira yes that you shared together. Yes. Plus ndichida kungoti big shout out kune muzukuru wangu. At least I see my sister pane muzukuru every day. Indine rombo rakanaka ndinomuona every day. Saka no always well. Wakaripinda sei? Ndakapinda zvakanaka. Happy New Year viewers. Happy New Year. Happy 2026. I was home actually. Okay. I was home. I think it's an age thing now. I know I call myself the Groove Ambassador, but going out kune kwakadai. Serious? No, I didn't go out. I don't go out panguva crossover. Yes, if I don't go out, I was actually home. Serious? Yes, playing music. You spend your time with your mom and yes, family. With family, yes. Wow. And crossing over together is one. Family is everything. Yes, we did. We did actually. We did. In January, to November 2026. I think right. I think let's just toss 2026, uncle. Right. To Saint TV, yes. Next time. So yeah, today is the what? Few days, why not? 20 something days to 2026. Yes. So much has happened. A lot has happened. Imi, kuita seiko kudzoko because nyaya dzamurikuramba muchingotita kuti tione muonesa zvakawanda ende zvimwe zvachona tinoita kushaya kuti moda kuti gore rikurumidze kupera chimbotanga iwopo mumastreets umu anditi isusu edu nyaya dzakanakira kuti titaure zvamaita ikoko mukasazviwinza mega pachona pa-internet, let's just say pa-internet. Yes. So dzawakasangana nadzo ndedzi ndikutenderera. Uncle, I know this is a bit, how can I put it? I'm actually looking for a correct term, but tapindana ne manoodles, mambo chika manoodles. Manoodles, right? Manoodles. Isusu kutiri ku college tairwa manoodles zvekudaro nuja waiti nuja nezaika watopedza ndoyanga iri meal ye college nesirial tiri panyaya manoodles ari kungobuda inini pane vanhu vakati one day this is not the first time that we've seen actually noodles coming out, right? Pamwe pachona it's two parties anditka mumwe wacho maybe marambana mumwe akurwadza kuti wandiramba ndichiri kuda obva ati unonyepa Nyenge unonyepa please kana une manoodles angu ndapota usandiburitsa ndapota timbohonerera ende zvakanakira kuti Anyenga akabuda hana kumwe kwanoenda anenge ari panapa paSaint TV ndichitaura nyaya yangu ndiri ndega but inini ora izvo zvokuti munoita mukunzwanana kwenyu mukuwadzana kwenyu mukudanana kwenyu anditya zvinhu zvokuti even if you say don't take noodles for your partner, don't take noodles for chichika, you continue doing it. Hey, msere zvakomana, mwana kam, the more you tell your child don't do this, they will do exactly that same thing that you are saying they mustn't do anditya. Saka nyema noodles ndo kumbiriso my gender. I know these things happen. Just try not to show your face. All right.
but inini ndiri kutoti ko achimbotorerwei maybe I'm in a long distance relationship with somebody who's in the US or somebody who's in Rwanda or wherever. Zobatsirei ukamutumira Kungo mune muchitaura ndoda kuti ndikudze chokwadi. Do you know kuti zvoni for a man ukamutumira anditi akaona agumire papo anobva atonotsvaga umwe anofanira kugumira ipapo. Hatizodaro manje ndati ubva wazviziva kuti imi makatombotumirwa munhu ari kure mukasagumira ipapo. Aiwa wakunyanya kupinda personally. But I know someone akambotumirwa obva atouya achitotiratidza ufuri. Well, the bad thing about it munhu wako azombogumira ipapo. Ladies makaratidzwa face iripo. Takaona munhu takaona munhu nezvaari. So ladies izwe kutumira manudes anditi manudes ako kune munhu wako chingoziva kuti zvoni but even nyango face isipo would you like your things to be out there? Would you like dress up a few ones? View ones aichabatsirika ona rega ndikuradze kuti view ones ichokwadi. It's so true, but it's bad. It's a bad thing. I mean unemuchura nemunhu wako ka next thing wakulikisa zvinhu azvisi right. Chingoziva kuti kama is a what? Is a B. Is a B. Yeah, so but also chingoziva kuti zvoni pamune muchidanana pampachona hapasi pese pamucharamba muchidanana. Yes. Muri kunakidzana nguva zvenguva iyoyo. Usafunga kuti mangwana munomuka muchinakidzana zvenguva iyoyo. Because munhu wako kana uchida kuona kuti zvona munakidzane forever Nyenge chimbomubvunza kuti ndiri girlfriend nambani yako. Saka iwewo wega uite laki rekuti uzotadza kubuda no, but there are also kuti nambani wako ubvira tangaita zverudo. Yes. Maybe ndineka umaqondana wake ndini soulmate. Maybe ndini soulmate. You never know. But munoziva angu ka tiri panyaya iyoyoyo ka inonzi chi yatuchaima noodles ka. There is one DJ, she's a gospel, she calls herself gospel DJ unlocked. She just plays gospel music, which is super. I've never come across a DJ and it's a strictly gospel. Yeah. And I got to mourn. I remember, I don't know which show it was, I forgot. But I was, wow, nice, something different. Muna we on a different way of DJing, right? Yeah. So she posted something on her socials. Please listen carefully. Okay. Parents, families, please check on your children who go for auditions to join choirs. There is a lot of darkness going on behind the scenes. It's not the glitz and glamour you see on stages. Vanhu vachidzana, makeup, uniforms, traveling, hit songs, etc. A lot of sinister abuse of all kinds are happening. Some who already have Stockholm syndrome, they will fight for their abusers. It's your duty to also step in as a parent, as a guardian, as family, to do due diligence. What did I just say? Due diligence. Yes. Vana have been turned into zombies. Cult vibes. The girls will not marry because they are being told by the people behind the masters behind my directors. Yes, or the boys being turned into like the other side. Seriously? Playing for the other, So, these are all victims and they deserve to be delivered. By the grace of God, time will come when all will be exposed. And this is not the first time that I've had nyaya dzakada kudai. So kumakwaya angu, I'm not well versed when it comes to nyaya dzekumakwaya kwaya. But pane rimwe group ratakambowa so hatisusu taura edu nemazita kuti kwai hai mukuru wekoka kwai hai wakavarya vese zvikuru kuvakokota kunhongora nevamwe vakatozobuda ikoko vachinotanga zvavo vamwe vakatororwa vakutonzana mainhingi hanzi vakakweketwa zvebasi unenge uchiti maruva esaya ndangwa makwaya akatanga handiti especially muzimbabwe makwaya maybe mashanu akatanga apa awanda handiti kwai vakakwekwerwa zvisingaite. But what's the motive behind that? Why?
rega ndikudze chimwe chinoitika zvangofanira nekuchechi. Kuchechi unongonzwa kuti prophet vari kukwekwera vana vari kuryiwa nani prophet. And I think chimwe chinhu chinoitika a lot of ladies, I'm sorry to say this, a lot of ladies they feel they think kuti ndikadanana, right, ngatiti kudanana, right, and then kudanana kwazopera zvisizvo, anditi ndikadanana na Uncle Saint, right, na Uncle Saint, Uncle tingatovaise kure because Uncle havasiwezve kumusic, okay, but ndikadanana na director wekugroup kana na producer, music yangu ichatanga ichatanga kuenda mberi. Nchona ma-favors, ma-recording, I will be recording for free, pamwe ndichapushwa futi for free, and then zita rangu roenda pamusoro. But girl child ada kudzidziswa kuti zoni no, unogona kutoita zvese zvozvoka usina chipo hapana kwanoenda. Very true. Dzokorodzai As long as pasina hard work nechipo, ukava na producer behind you, yes, you go nowhere. Yeah. And then kwazouya umwe girl child ari kutobva asina zvakakwana, or ndo vanonzi vari less privileged or underprivileged, yes, right? Yes. Ane chipo and hard work otouya ototi boom otoenda otozichamusikana yaNyenge. By the way, Nyenge ndi radio presenter, otozonzwa vakutoridza mwanasikana wewe wausiri kutomboziva kuti abva nekupi, akutorira. So it's not all about kuti wazivana nani, sometimes it's all about kuti iwewe wachona what do you have. Also ivo vanhu vanenge vari in power, please don't take advantage. Ndini Nyenge ndauya ndika I want to also grow my brand. Maybe I've approached this club. Oh, by the way, I do club emceeing. I've approached maybe manager of a club, but you know what, I want to also perform. I like to perform Fridays and Saturdays. Yeah, what unoita club je? Club emceeing. Kune vanenge vachida this girl, I'm afraid to say this, and this one is a part-time animal. If you want someone kuitira kuti club mako mufaye, anditi ndinaye musikana uyu, anditi unogona kuona kuti kundimunange straight because chiripo kachibebi chacho chiripo uncle unogona ngoya nekwandira. But anyway, yes. I was saying waapproacha vanhu ka obva vakuti you know what, for you to get this gig, ndezvekubatsirana kaizvi. Ukona kuti Nyenge huona sha wakabatana kunzwisa ngatingodai. So that's not the way to go. Sometimes ngatingobatsirana zvisinei nekuti ndinofanira tasa ceiling kana kuita sei, andika let's just do what's supposed to be done. Ngatiite zvebasa ceiling. We can't be doing that. Chinopona here, chinopona kungoti kwese kuenda kuti uone gigiri ceiling, kuti uone gigiri ceiling. They call it couch casting, by the way. Kuma acting uku, we want to get a role of one side. Couch casting. What that role? Saka for you to, make me happy, I also make you happy. Kushikarini, you mustn't do that. Aba munhu maybe wakutobva kumba ndokutotarisirwa ka. Ndotarisirwa kumba kunzi ndiwe wakutokuridzira dzinza. Wakutoda so wafunga kuti saka ndoita seko. Reka ndingoita, but unosangana nezvakasiyana siyana. Saka please ndikutokumbira kuti vanhu vanenge vane zvikwanisirwa vanokwanisa kuti mwe munhu aenderere kumberi ka just be there for them. Zvisinei nekubva watoda kutoti umbonzwawo plus unowapedzere no maruve enyika rimwe so guys kwete music chat, it's very unfortunate kuti okay fine toti zvekutaurwa na DJ Unlocked, gospel DJ Unlocked, yes, the gospel DJ Unlocked, but also makampani jam izvezvi umo munhu arikutoona this video promotions, yes, promotion yaakatowana arikutoedza kutoti haana kuiwana stress, and it's very unfortunate kuti pambachona vandinenge varitori vakadzi vevanhu ndipo unozonza murima kuti chi handiri ngoza nendo basa wazona sendisinga pane zvaanenge aiwa yenye yekutrasta munhu wako aiwa pane pamwe kuti nyango uchitomutrasta Nyenge miedzi ringoripo makava awa ini nandidaro. I don't do that. I don't do that. I don't do that. Inzwa makora ariko magora ariko izvo zvito akatomirira yes mavouchers
and you know anogona kukunda pekutanga okunda pechito okay iwo wako haudaro ka nenyaya yekuti exposure zvakuendera neexposure yeah maybe wangu madam alright asati ane exposure yakaita seyako ouya pandiri ndopakuda kutanga kutsvagira basa it's a big no yeah ndikarora munhu anenge Nyenge munhu anenge iweyo it's okay aiwa it's okay because agara ake atori mugame racho but not kuti someone I don't know. I think it's all about trust, eh? Because kana marorana makutoti uri wangu. Ndozvanaizoti nini hanzi kuti chi kana kuti chi. But kana munoita. But as long as you get married now, you are one. And it for the rest of our lives, yeah? Sorry about that. For the rest of our lives, tatese. Saka kana munhu wakuzo nechitokutrasa nchiti uri wangu. Ndauzoona kuzondigira zvimwe zvinhu mumba kana ndauzoona kuti mumwe mwana kunze pasina trust yabreakeka saka mune muchitrustana muchinzwisisana pachenyu sevanhu vanodanana vanogarisana ya ndofunga muri kungozvinzwira nyaya dzatiri kubata panapa ndiinaye Nyenge the Dimple lady yes Nyenge hey Holland anonzi nyengeterai andi zvake zvokuti nyenge zvichataura zvinhu ende mamwana otofunga zvakawanda patongoti nyenge imagine okay let's just say Nyenge the Dimple lady Nyenge the Dimple lady the Dimple lady yes so tichidaro kumabasa kwenyu boere guys handiti tinoda kungokurudzira zvakare handiti toda kungokurudzira kuti kana iwe uri in power handiti uri in power that is kana une position of influence yekuti pangari pabasa kuti ndimunopromota vanhu nekupinza vanhu mabasa please vana vedu vanzorewo tsitsi let's not take advantage of them remember yekuti nemo mune vana vasikana mune hanzvadzi mune vanhukadzi kumafamilies kwenyu just imagine kuti hanzvadzi yako akarorwa iwe achitopindwa neidzodzo dzauri kupinda hanzvadzi vamwe dzakanenhau idzodzo how would you feel vose mukazongosiya zviri hanging vamwe vatisanzwisise kuti mukuzama kuti zvisinei hazvo moving right along so Dr. Oliver Mtukudzi this year is actually the 7th anniversary we lost him in 2019 due to diabetes tongoti vazoreremugare makore ari akuta kubhururuka 7 years because he passed in 2019 on the 23rd of January this month and I had a privilege to meet him in person. Seriously? Yes, it was around 2018 yes, I was on attachment and we traveled to Bulawayo. We had an event there. It was Sangane Hlanganani, yes. Right. And then I bumped into him. And Bulawayo is so peaceful. And I think I've been to Bulawayo for maybe 2-3 times now. No, more than that. You think so? Yeah. No, third time. I think it's 3 times now. 3 times? Less than 5 times. Right. And I met him. I was with my colleague. We approached him. Can you ask me for a picture? We took pictures. So many pictures very now. humble. Yes. Wow. I was so tiny. I was a baby. And yeah, man, he was a Doma legend. You can't speak about music in Zimbabwe when you don't mention his name. No, you can't. Not only in Zimbabwe, in Southern Africa. Yes, internationally you can't. So I imagine having to approach him. Thanks to me, I was very brave. Having to approach him and his humility. No. We're getting pictures and yeah, man. I also remember watching it. I attended his show also. Sorry to interject. Okay. I attended his show with my mom, HICC. There was Mafiki Zolo and Zahara. Yeah, that was my first time watching him perform because my mom loved his music so much. Wow. So, ndoya first time kuyako kuenda ipapo. Kunovaona. Yeah. Then in person, it was a different event. Manje nini ndakaita mnyama. Andiri kuona panonzi pa Snake World Pepe. Snake World. Okay. Yes, pa Snake World Pepe. Ndo pandakaona motikari yavo vachidriver and you know what I did? I was driving pazuva rachona. I think it was 2015. Am I closer? Okay, because I wanted to lean back. Okay, yeah? Yeah, it was 2015. So ndakaona motikari yavo disk yange yakanyorwa kunzi Tuku
then I knew kuti this is the he's he's somewhere. inside. So I was driving. So ndakamanya inzwa ka ndamanya ndafamba ndatera kumashure mawo ndaenda paside. I remember very well ivo vakanga vachidriver vari ku right lane, right, ku progressive lane. And then ndo ndauya paside. You know what I did? Ndakauya paside ndo ndakudriver ndiri paside pawo ndobva vangu vakavhara mawindo ndobva ndauridza huta ndichiridza wobva wadzikisa window, then he just waved. Then obva waenda. Nanhasi handikanga makanzwa kufara. Igore ripi roro? 2015. I remember even up now. Vanga vakapfeka kaheti kavo. Ndiko chinhu chandichiremember kawanako. You know, he's one person wekuti aidika so. Yeah, munhu aidika zvekutodaro and munhu akasimudza music yemunomu. But I thank God because mune vafana vakawanda vakadzidza kubva pana from him. Yes. Vari kuita the likes of Anambe Gary Tight. Yes, and who else? Munya, it's also Munya. There's also, what's his name, Sarungano. Yes. A lot of guys who are doing well right now. And I think ndochimwe chinhu ichocho chatofana kuti tiite whatever zvauri kuita mu life mavo. Yeah. Legacy yachasiyawo yakaita sei? You need to ask yourself that question. Yes. What kind of legacy are you leaving behind? Yes. Mafootprints ako tichazodzokerere tichinotarisa kuti aiwa 7 years pakatsikwa nemurume uyu. Tamu 10 years nhasi ndi 23 pakatsikwa nemurume uyu. Oro the moment yaunofa iwewe everything will be deleted. You'll die with everything. With everything. Like pane nyika, okay, Mozambique. Mozambique akusaidire kwana Tete province. Kunonzi kwana Pingwe. Vanhu yavo culture yavo vanoti munhu akafa. Yeah. They make sure kuti nehembe dzake, newardrobe yake, nemubhedha wake zvofanira kupiswa. Why? Memories ake hatisi kudai munhu. Ndo culture yavo. Ndo culture yavo. I think nyaya inonaki zvinotika I think takazofamba pamberi apo tomboendako timbozvinzwira. Yes. Ndozvinoitika. I think the Chewa people from Mozambique will confirm this. Kuti, so is that the kind of legacy you want to leave? Kuti uchingofa chete, everything about you will be deleted. People will say no, we don't want any memories about this guy. About this lady. Especially alright, chimbodzoka ozvinoti vanhu vepainternet. Yeah. Painternet panoitika zvinhu zvakawanda. Ukaenda kwana TikTok unoona chidzokera kumashure nyaya yemanuduzi atambotaura pai. Is that something chekuti vazukuru vako vakazoona mangwana you'll be proud of? They say internet never forgets. Saka whatever you put out, they just know it sticks out there. Unogona kudelete iwewe but somewhere pane munhu anenge akatochenga. Yeah, so guys, I think we just want to say happy anniversary. Oh yes, because now we are celebrating his life. We are celebrating his life. You know, zvasiyana nekare pavakatisiya takachema. But zvinezvi tave pakucelebrate life. Upenyu hwavo. Yes. I think also with artists, Mdala Tuku, he played. I think you know what I've lived. I've done my part music-wise. Now it's time for me to groom these young ones. Yes. Vakaspota, challenja vakaspota. Vakatora wana Geri. Shout out to my brother, by the way, Gary Tight. Love you a long time. Vakatora wana Geri. Munyama Taruse. Vakatora wana Sarunga. Ni vakava groom. This should be also something that other bigger artists should learn. Okay, fine. I've been doing music for my whole life. You need to also retire. Yes.
vamwe vanhu vana Peter vana Johnny vana Samantha vanani under my wings ndichivaguruma. That's the legacy also that you are leaving behind. Yes. Don't be selfish. I've seen that with I'm very proud to say my skit makers that we have, my content creators. Vanobatana vema couples veve. You see them seekers, they're now collaborating with maybe Rainesu, Avana Ningi, vane kubatana kwakanyanya kudarika vamwe ve music. Skit makers vakaonera chigame chacho and vakaonera kudarika pane vamwe do you know kuti tinongori neve anongodzi masocialites ukada kunocheka kuti content rake chaichairo nderei unogona kurishaya kumaskitsi haite okay anongoposta akanaka akangodai achiri look at me vane vavava vanzoda kucollaborata nevamwe macollaborations havadi, they feel like aiwa takato we have made it. Yes. But it's teamwork makes the dream work. If you collaborate together, because uyachaunza ma strengths ake, uyaunza ake, mabatana, you are a joint force, a fire force. I call it my joint forces, my way. No. I can't tell you. But like you are now together, you have joint forces, and ideas are going flow. So yes. Plus my numbers, urona kuti chi chimwe chinoitika. Do you know kuti pa page pako iwe Nyenge pane vanhu vakawanda vasingatoziva Uncle Saint. Vanhu vari kutongori loyal kuna Nyenge vasingatoziva Uncle Saint. The moment yamunonomira mese muchicollaborata muchiposta momboposta nama links muchidi vanhu vasingatozive Uncle Saint vakutotanga kuti ndevapi munoona content. So collaboration guys it is very important when it comes to social media. They always say kana uchida kuenda very fast, go alone. But if you want to go far, go together. Yes, itai tuma group otwenyu twamunodi twamunopusha muchienda. So pa social media kana unga uri wega inzwaka kana unga uchiita maskits uri wega, it's a time yekuti unge uri unotsvaga we collaborate now. That's very true. And this vemakambotara nye kuti there was a time actually, uncle, when you were so busy with the gospel. I'm not saying ishishi. Let's just say you were putting it out there. Maybe zvezvi makuda kuita zvenyuna Mwari pakakona kenyu zvisine nemacameras kana kuti chi. Do you believe in prophets healing people, healing sick people? Yes, kutorapa munhu, for example, munhu anokurarama neurema anditi otomurapa munhu totunza akutofamba zvakanaka. Kwambe munhu akaita accident ati makumba akavhatadza kudini nekudii akutofamba zvakanaka, munhu aizodai so afamba zvakanaka. Do you believe we do have those prophets in our, especially in our country? Do we have them? Atigone kuti havamo, atigone kuti varimo, but chandokwanisa kutaura ndechekuti not only prophets. That thing achiitwe nema titles. A prophet. It's a title. Yes. Okay. Of course, they say a prophet is an office, but in Zimbabwe nowadays it's more of a title. Because you see someone asina kana chiprofita chaakamboita kana kumbwa dzekumba kwavo kana kukatsi dzekuvillage kwavo. Anongouya nekuti akwanza kuva neaccess to the internet ne smartphone uba to create a page akutozviti prophet saint prophet Nyenge. Kumubvunza kuti chii chinonzi prophet doesn't know. Haatozive kuti zvikubva kupi nekwenda kupi. Sati kuti pamwe kwachona tinogona kutori nevanhu vatori nemapowers ekutorapa vasinei nekunzi muprofita kana kuti havatoende pasocial media. Inini vanhu vese vandotoziva Nyenge ndoda kukudza chokwadi. Vanhu vandoziva vanotoita basa guru vanotorapa vanhu maprofita anotoita havana mbiri pasocial media. Are you sure? But I'm sure avatorina mbiri pasocial media. Vane mbiri shoma vamwe vachona vanorapa havana mbiri stereki, asi vamwe vachona vanogona vachibatsirawo mune zvimwe zvinhu zvisinei nekurapa.
zvinodependa kurapa kuri pakawanda. Yes, Alright, yes, so yes. healing, okay, nyaya yehealing handiti yekunzi munhu aporeswa. Kuporeswa kunobva pane zvinhu zvakawanda. Because kuporeswa isusu takungotarisa panyama, Yeah. but hazvitange panyama, Pamweya. pamweya. Ende kuporeswa togona kuporeswa marriage chaichai. Ndokwanisa kuporeswa kutorambwa kwandoitwa nevasikana. Urwere hutori bandi. Yes. Yes. Kozoti umwe munhu anogona kutonge ari anotorwara in terms of mafinances ake. Kumarriage nezvimwe bostering nevana. But adepa kunobata ndarama. Yeah. Cheledi haatenderi Shagi kungobata shagi washoti yaendewa utsvaga amantombazana kuti konyenge haufa uri kupi iweekend kagroove ambassador muripi tikugrovera kupi ya you get this. So urwere futiwo saka tikamhanyira vanhu vanorwara nenyama iyi nekunzi hanzi ari kunzwa musoro kana kuti ari kunzwa flu tatoenda kure. Because you know why I asked you that question, God? There's a video that's circulating of a prominent man of God. Ari kuonekwa achinzi aporesa munhu anga ane maclutch. But hazvisi kuoneka manje kunzi ngatimbomona munhu achanga asingafambi here azongoonekwa kufamba clutch yakabatwa. So now people always they say ndezvekunyepa mwakataura ndezvechokwadi, and ndinogona chinzi hanzi touch not the anointed one because you don't know kuti iye zviri pakati pake iye naMwari. Ndogona kumutaura munezita inini. It's up to you, sir. It's up to you. Vanonzi Prophet Walter Magaya. I'm sure he posted on social media handles awo. That's why zvakunzoko because vainamatira munhu mustreet, then takatorona photo rachona munhu abata clutch. Yes. I don't believe in all that. You know why? He's not the first prophet kuzviita. Just recently muna December kutanga kwake kana singakanganisi vakatanga nazvo ndi prophet kuda kwashe Jose. Vakaenda iziti kuparenyatwa vatanga unamatira vanhu vairwara muchipatara. Then kobva kwatevera prophet T Freddy, tapiwa Freddy if I'm not mistaken kuzita ravo nongoziva kuti T. So prophet T Freddy obva vaenda futi iziti kugomo hospital pagomo. Okay. Then obva vanotanga futi kuti kunamatira. So pavakaona pana prophet kuda kwashe pakufunga kwangu nemaonero angu semunaswera pasocial media, because obviously they saw prophet kuda kwashe Jose vachimunamatira vanhu vanga vakatorara kuchipatana ndokune varwere chaiko. Munhu anga akarara achitonzi yawe akatakurwa asi kukwanisa kufamba anamatirwa naprofeti kuda kwashe Jose akabva atosimuka vatanga kutofamba kutomhanya achidii ubva anamatira mwanga atitori mumota achitotadza kubuda motikari vatanga kutoratidza kuti zvikuita nani anditi vanhu vavaitevera pakiu noti vanhu vekuti kudika vaitonongedzerwa. You understand? Noti netimu raura wakafamba navo nevanhu vaitova kutoti avo pane vari kurwara avo pane vari vachivanamatirwa. Then zvobva zvaenda kunani kuna prophet T Freddy vakaenda futi kuchipatara and he did the same. Yeah. Apa patakuona kechi 3 within a short space of time, within 2 months takuchiona prophet W Magaya vaenda vakunamatira munhu street. Are we saying there's now a competition amongst the prophets? I don't know, but obviously somehow my prophets are 3 vanoonana. Okay. You understand? But we don't know their relationship. We don't know about that. But tiripapo angu ndikubate, let's just conclude this whole prophet and healing thing. Kuti, what is the purpose of filming everything? Why are you filming muchiporesa vanhu muchinamatira vanhu? Is it cloud chasing? Is it maybe you want to inspire people kuti vazive kuti maybe you've lost hope kuna Mwari kuti there's still hope out there? What is the purpose of filming? I don't understand it. Kuda kuti vanhu vaone kana kuti ndibva nanzi ndane mbiri ndiri kupisa mazuva ano. Alright, so tina anonzi ma-televangelist. Oh, okay. Televangelist. The TV beds. Yes, so vanhu ve television. So what they do,
vanokonsiderawo vanhu vanovaona vari kwavari. Oh, okay. Right? Okay, fine. Hazvina kuipa izvozvo. Pamwe pachona maybe vanenge vachiitira kuti zvone we want to motivate some other people. Yes. Pamwe pachona vanenge vachiitawo kuti aiwa kune vanorwara nemaproblems akada kuita seawa tinobatsira ngavauye tizovabatsira. Okay. Kwazoti vamwe vachona obviously yandichataura iyi ndo motive iri very wrong yekuti ndiri kuda kukunda vese, ndoda kuonekwa, ndoda kuti kwangu kuzare. Because remember kuti maprofits atataura SR3 awo vane macrowds anovatevera ende vane mapeji akakura ende vane mablogger who are out there vanovapushawo vamwe who are even on their payroll to do that. Okay. So obviously not vese but vanitoziva kuti tine vanhu vari papayroll kuti vapushe content redu. They know, right? So motive behind ndo I think inenge yakuda kuti ionekwe naMwari. Kana uri mweya wecompetition, obvious motive behind is wrong. Kana uri mweya wekuti zonini ndoda kuzadza stadium kana kuti kanzvimbo kanga ndopindira ndoda kuzadza, then the motive itself is wrong. Yes. To get the sense. Yeah, but nchida kuti nditaure pamusoro pa Prophet Tifredi, right? Okay. This app, the Prophet Tifredi. I just want to say congratulations to Prophet Tifredi. Vari kuvaka auditorium. Oh. Yes, vari kuvaka auditorium. So we just want to say congratulations. Vanhu vanga vanzwa nekusva mutendo wakomana. Makamboenda here koko? Ndaitoregera kuenda nenyaya yetende. Saka Tifredi Prophet motinvite akakulunch. Tinatso kuya tichinzwa kufefeterwa. So ipapa ndepa Prophet andiri kudarika ndorodi anomboshandisa. Is along pakona pa inonzi Mshaya Bandere na Highland. Sanombopadarika nepo apa tovakwa chini. But why am I congratulating Prophet Tifredi? Yeah. He is a man, remember kuti kumashure uko vakambopwanyirwa church. Yes. Vakachema pa social media pa internet. Vakachema, he was heartbroken. Was it his church or his home, his house? It was his church as well. Okay. I don't ita church yakapwanya. I'm sure. Ndakamuzwa zvopwanyirwa something zvesho. Yeah. So Prophet Tifredi ya church yavavaka zvandiri kutenda kuti this time mapepa everything is in order. Yeah. You understand? So ayo congratulations na Prophet Tifredi. Ndichakuradza ndichazombokumbira maphotos. This was my poster without his permission. Ndichakumbira. And we are not in that good books. Kwete kuti vanondivenga kana ndinovavenga. But he's a prophet wekuti ndinoona zvinhu zvavo ndichifollowa ndichididi. Amutaure. Ndakambotaura. Mva matadzonzwanana. Ipapo ndopa wakandiradza kuti ndivati was takamboita rimwe video ratakamboita kumashure uko. Okay. I remember I was with DJ Sparks Zigo Kunda Chitima. All right. I think with Popsy. We did a video pa Dare podcast. So tichibvunza noti ndiani prophet waunoti funga kuti you is a fake prophet. And my obvious was Prophet Tifredi. Ndozvamakatotaura nemashoko enyu? Yes. What made you say that? Because for me, ndangasingabelieve zvaita. Izvozvi makubelieve? Unoona chii chinoitika ka? Kubelieve ndakazotenda kuti it's not a one day thing. Ukaona uchingoti wangoona chinobva watongobelieve pasina kuchivheta. Unoziva kuti Jesu chaichai aitwa nemacritics. Yes. Jesu chaichai vanhu vanomcriticize. And he never sued vanhu vaimukriticize. Haana kuvati vanhu ava nekuti vari kundicriticize. Ndakuvasungisa. Alright, kuvasungisa tatoenda kure. He was Jesu aiva nemapowers. He was a god. Egonongoti ngavaive blind kuitira kuti vaone kuti zveshawo mapowers ndinawo. But he never haana kuzviita izvozvo. So Prophet Tifredi, after that he is a fake prophet, he saw the video. Right? Avaona video havana kuita action, he continued nezvavaidi zvavo zvavanga vachiita. Saizvozvo number 1 zvakatondipa kuti nditange kuti this man might be a true prophet. You understand? Why? Because havana kuda kuva concerned, because
obviously what I say on by internet zinogona kukanganisa any brand. Very true, very true. We need to watch what we say. You understand? Yeah. Though I was saying so I did not believe. It was your own opinion. My own opinion. Okay. Right? But now, nekuona time iri kufamba mchindana kana basa zvatotaura kana he's continuing nezvaari kuita zvakundipa ma second thoughts kuti he might be a true prophet. Yes, my prophet, like I said, I don't have anything to say. Touch not the anointed one. No. Because andizive kuti mutsvene wachonziani. Unozotri pana anniversary. Andizive but ndongofamba nevhesera. Ivhesi rakagadzirwa vanhu vanenge mimana nyenge vanenge vasingazodonorisi. Because inini zvandinoziva kuti nyaya dzemweya according to me merekanipese zvaprofet Tifred ano congratulations ende ndichauya kuchechi kuzombonongwa tsono naprofet Tifred. Ndovemira vemgrazi ndovemgrazi no ndovemgrazi havasi andiri vemgrazi ndovekuchitungisa. But anyway, Prophet, I'm so happy nezvamuri kuita and tine chiona. I think people, you can go kwa Prophet Tifred mumbonoonawo kuti zvizvikuitika. Especially nevidhio randakazoona vachinamatira munhu kuchipatara achiratidza kuti ari kurecover. I just want to upload that. Why? Because kuchipatara ndokuna vanhu vanorwara guys. Izvo zvokuti vanhu vauye kumahwanono vano vachinamatigwa vanogara tichiita sekudzungaira kunge tisingazoti vanhu vanorwara varipi. Aiwa, Prophet Tifred, obviously I'm a son waProphet kuda kwashe Jose. So pandakaona Prophet Tifred vadaro ndakabva ndatoona kuti aiwa mchinda hizi vakakopa zvakanaka. Vakakopa zvakanaka. Yes. Anyway, I was saying kuti inini when it comes to nyaya the men of God kana kuti nyaya dzemweya in general handikwanise kunyanyokomenta nezvazvo because handinatodzinzwisisa number 1. Number 2, hauzive manje kuti munhu zvishua ndomashuwa here kana kuti akawedzeredza here kana kuti ari pachii. Saka I try not to comment much about it because inyaya dzemweya nyaya dzeholy spirit ndodzitya asi makati ndikuudzei nyaya dzekumagroove aivazve ndokuudzai ndokwangu izvemweya I'm not ndine karipi kanhingi kangu kaJesus kanga kari pana nyenga Vatikano aka mazvoona ndakabvisiswa naNyenge munhu wemweya uyu ngatisa ndataura ini ndikati ko Jesus uyu haufa zvikanzi I was just a design ndikati angatibvise iri tise pasada wakotanga kundiataka hey Jesus ndikati menchi kudze vanhu vanonyera pamastatus zvechechi vanoti mwari vanhu ivavo ka beware of them ndikukudzai saka Jesus anzayo ngatimbomsuduru anyway oshamari tingakanganise tobva tati in the name of not in the name of in the name of Jesus, not in the name of Judas. Yeah. Shout out to Master Edge. Anopedza. Ndi homies vangu ka. Cheetown massive. Cheetown kune we are so talented amana. Kuna Master Edge, kuna Baga. Kuna kwakabuda Minister Michael Mahindra nditi kwakabuda kuna Vols JTA Makoni NOP kuna baba mechanic Manyerka ani Baba Sheru. Is he from Cheetown? I'm not sure, but Gaspi Warrior also. Who else? Ola 7, my brother, shout out to you. Nyenge! Nyenge washona. Inda ndrupta shamsiko toti the Dimple lady from Cheetown! Oh yes, when the president from Cheetown. At one point baba ararwa mugaro Cheetown anizo ndiko vakazobvira but vakazombopfura neko. Yeah, takawanda. Vanhu organizer bumese. Tatopedza. So Cheetown, the home of entertainment. Yes, the home of stars. The home of talented people. But kwedo futi tiri kuya nazvo. Kupi? Kukadoma. Do you know anyone from Kadoma? Do you know the Odyssey?
Kadoma Odes. Izvo zvega zvinongokuratidza kuti isusu hatisi kungohosta tunhu tusina basa. Pakadoma were obviously hosting international stars. Okay. And it's one place, Kadoma. Mukadaona wabvunza vana alright. Ndiani papa mubimbo papa coffee papa coffee, all those guys were hombe takava hosta paka. All right, no, you're doing well. You're doing well. Shout out to KD. Uncle Saint, the only Zim uncle. Come on, guys, the only Zimbabwe now. Tari and Martin. Tari Martin. Yeah, they're from Kadoma. Those content creators. Yes, from Vanugara SA, very best SA. Yes. Oh, Kadoma. okay. We've got the likes of Prince Chigwida. Do Kadomeri. Yes. Oh, All right. Ella Chirai. from Kadoma. Yes. What is boss staff? Mostaf. Oh, most staff. Kina. Vamoti Mr. Whoa. Ambozoya ikobatorera vanhu vekumbare yekugara. But Kina ndio homi wedu. I believe every town, almost every town, city, iname stars. Mama asina. Happy. Ayo, variko. BT. I know a few artists that were so good. Vekubinga. That's the star from Binga. DT Mudimba. He's my guy. Big shout out to you, my guy. Big shout out. But wagari so my hits, man. Wagari sapamukubasa. Mazeva nwewe ango vanongo vari mutown kana mchifamba mCBD, but mimi kama muno igatero iso stage mCBD. Vanongo chida iso. Sister, oi flyer tinoita maskani tino maji. Yes. Zvipi mutemo here zvezvo? Tita maskani mudoroba here toda iso vachingoda iso vari every corner of CBD, those people. Is it legal? Yes, is it legal though? Pane vamwe ukesati asvika kuti zviri legal here kana kuti illegal. Kune vamwe futi vemasaji vakambosangana navo mutown nemaflyer. But avo vane mumwe wachona nechiti tiri kwakati kuMount Pleasant pakati vamwe tiri pakati kwakati. Okay. Netumaflyers parobot tinokudi kune batai muna so relax. Mune happy ending here ndomubvunza wangu wandowanzowabvunza kekutanga kana musina ndowirei munenge muchida happy ending. Are you serious right now? Right. Do you realize that we are on camera? Alright, ngatibve ipapo ngatiende pamberi. Makambosangana vemafly vekuti hanzi muda kurapwa here, muda kuita sei muita maskani? Yes, ndasangana kona but along somewhere. Ini ndinovaona muna first nasilundika. Alright. First na speak. Pepe pakona pepe. Ayo vanenge vari tititi. But nyaya yangu iri pakudai so. Alright. I wouldn't know if it is legal or not. And this is what maskana china skani pas pe muti pari trick. This is your health that we're talking about. So you need to be careful before you get into that. I've heard stories like ndezve kunyepa zvezvia ndakaenda kona lonze marakati. So you need to be very careful when it comes to your health. When it comes to anything J, but your health is special because your health is your what? Your wealth. Yes. Pane story yakabuda pa Metro a few days ago. Shinzi pane mishonga yazara pa Facebook kana advertise mishonga yepabonde yekuti musana usimbe. Kana mchiti musana usimbe anko ini handisi murume, ndime murume, hanzi varume mishonga yevarume kazhinji kachona. Unenge uchifana kusimba zvekuti unosimberei zvezvo? Alright, so zvinoitika ndezvokuti inini chandoziva ndechekuti varume when it comes to nyaya dzepabonde kugona kwavo pabonde, in fact every man thinks kuti anogona. Every man. Okay. We just think. I was about to ask this question that's better, but it's okay. Yeah. Muri anko vangu. Yeah. Every man, we just think that we are good. We are good. You're beasts. Yes. You're beasts. And every man. So
Nyenge ari kuseka patataura nyaya dzekuva mabeast. Kusandurwa. Wakaitwa sei? Wangu uri pama1. Please go ahead, continue. As varume vanozviti mabeast vaveka. Anenge achizopedzera shungu ipapo but kupocket nokuenda sei? Kusiri that deep. Saka haungazotadze kueseka. Either pocket yakati futututu kana kuti you're a beast. Nani chibvunza uncle kuti kana mchiti muda kusimbisa musana munenge muchireva chii? Chii chinenge chiitika? Nyenge hausi kutiziva varume. Okay. Kana kune chinhu chatiri more careful about is about our sex life. All right. Yeah. Murume wese. Your manhood. Our men. Nyenge unochizvizira kupi zvese. Unochizvizira kupi. I research. I'm a journalist. I research these things. So isusu sevarume kana kune chinhu pane pride yedu isusu. It's our manhood. Okay. Kuti kana ndikavharana mbo mune munhukadzi anditi ndachida kupa example yako wanyanyoita muzukuru azvidi ndachida kuti chingotai kuti kana kuti Margaret tikati my day apinda yes anofanira kubuda chiudza vamwe achivaudzira ani zvinhu zvaitika tiri tu here zvinoda kuudzwa nyika yeso zviite sei kuti baba vakandipedzera bosi ndikakuudzaka ndikaudza Tanaka chada kunoenda unonoti vanopedza zvemashuwa here but sei vakadzi muchidaro ini why do you have to share your sex life your bedroom life why do you have to share that but kasei imimi muchizotishare kuti zoni anekadoya hapana zvaaita kana takusiyana ane mupani worms munozodhipisa zviri both pachi vakomana vafuta vanotaura nesaidi kuti mvura dzeka handizvinzisangu ndinochitichi but anyway my mom is watching mama this just work saka eshmetro yakabudisa nyaya a few days ago vachiti hanzi pane mishonga iri kutengeswa mumastreets yekusimbisa misana yekudi nyaya dzinoita kuenhansa masex what do you call it sex enhancing drugs right angotoposta pamafacebook kuti kana chida kuti sei kuti zvako zvikufambira imba yako ifambe ndine chakati hanzi pane inonzi bhuru hanzi vakadzi vatozouya manje vakati aiwa zvitori right kuti varume vedu sei vatenge mishonga because imba dzedu dzoramba dziri intact vakasatomwa mishonga iyi zvinodhakwa kureva kuti mudzimba umu zvinhu vazhinji vadhakirwa nezvinhu vadhakirwa sauta zvebhuru handiziva kuti ichiri nyaya yekuti unenge uchida kufadza mudzimai wako wanga maybe unenge une a variety because ukaenda kwako woenda kumusana wanga chataura uya usisina kusimba saka ukagara uchimwa bhuru unogara wakasimba but zvinhu zvinokonzeresa health yako manje but zvinhu zviya zvagara zviriko kubva kare Nyenge okay because tikada kutarisa kuti zvoni kunotori nemishonga inotengeswa mustreet ukada kucheka mishonga pane mishonga inototengeswa nevanhu mustreet ndakaiona pandakamboenda mumbare unoona munhu ari pakona mishonga yekusimbisa musana mishonga yekuti yekuinilajisa right uri kuona tinotori nechimwe chinonzi chiya chinenge chino chimugondorosi ndochizvo chino chimugondorosi ari chekuita chacha chekuti vanhu vanoudzana kuti unotora unoenda wobva wanochibora wotora sikarudzi yako woisa mukati ukaisa mukati wochiseta kureba kwachinoita unofanira kuzoenda unodi kana ndikasvika chisisipo aiwa chinobva chatoguma chinoshandiswa sekugeza chisponji checream so icho ndachiona muti wachona ukachiona chiri pamuti ndichisiye unofanira unodi ko ndikachikata short kuti chibva chanzi gwi chinobva ubva wagurwa pane kuti urebeka wabva wabvuka sasa uri kuona kuti chii
ini ndinobva ndashamisika vakadzi ndovangatotibatsira. Okay. I'm a woman. All Yeah, right. talk to me. Kuti, is it about the size or is it about how you use it? Because kuti puti yako iyo yauinayo pamwe tumapistol but kapiston kari kutouraya. Vamwe ma AK-47 anditi mazibazuka obva akuta. Nyenge, I think okay. It's I don't want to expose myself. It's a personal preference. Yes. So no prefer. Kuti vangwana vachida mabanana makobvu anditka. Vangwana vachida ka banana kana zvichika ka pedza nzara nzi. Kana zvichika ka banana Nyenge Nyenge ndapfunza. No. We don't discriminate here. We don't discriminate. Not even. But matara zvaitwa ini ndangu ndagara siswa dzangu dziri padhuze dhuze. Kana nzika zarafu anziwa kan mama barani kapedza kari sweet so kake but kari short and sweet. Andiniza amuzizie kadze ukarwa 5 ka unosikazvarese ukarwa 5 kanza asi mukaziya ka I think next time nichaya nikasangana nako nichaya kwaita banana rekuti rihombe kwaita macucumber zvinongosiyana saka honestly according to me it's a personal preference. Vanhu vanogara zvakasiyana siyana and also zvinopinda pakuti kana uchida soda munhu wako whether ane kapedza nzara kana kuti haana ka you won't even notice that honestly andimbozvioni but I would advise kuti I think exercise also helps kuti anyedze endurance pepe. I encourage everyone to exercise because I'm also exercising. Everyone to exercise zvinokubatsira kuti endurance. Inini kuexercise nyekuti ndingoshedha weight. Please, not about endurance. I'm too young for that. Yeah, but zvinobatsira because I think zvazvaka andinangu knowledge yakati one day I think we'll invite a health expert anozotsanangurira nyaya dzekuti kutora ma sex enhancing drugs anokanganisa chi. I once worked okay I was about to buda musaka but yes but no but unoona kune mamwe ma places ekuti anototengesa mishonga idzodzo. Handimuri kuona saka ndinonge zvinhu zviri right ndingonokanganisa health yako because not every day zviroti kana usina kumwa mapirisi wayo kana kuti kapowder kako ka zviroti zvinogara zvakaita sei zvakati rabadaba murabadada hapana zvinoitika. Ndakambona rimwe ini nangu it's very unfortunate kuti handisandambozvishandisa zvinhu zvizvi. Are you serious? Like, how old are you uncle if you don't mind me asking? In your 30s or in your 40s? I'm my 40s close to 40s. Okay. Saka late 30s andika. Yes. Mundu pamakore iwaya magara. Amatanga nyedzi rupasa idzi. Amusati makamboshandisa any enhancing sex drug. Even guchu. Inini ndinopedza. Because they say guchu is their herbals ka. Inina ndina need. Ndotsvaga here vanhu vamakambopedzera. Ndiri kutotsvaga nzira yekutoti nditi hapana ndo it's very unfortunate just a few. And vana mai vevana vangu chete. Okay. Ndo vanotoziva wandaka obvious mwana ndaigomita sei. You understand? Plus remember ndiri baba vevana vasikana chete. Zvino zvofana kudza. Oh. Yes. Zvinoreve? Mwana mukomana anoitwa okay pachivanhu chedu mwana mukomana pana romance iripo. Pachivanhu. Ifugunte. Wainzisa? Pachivanhu. Mwana mukomana or in general.
mwana mukomana Are you saying are you a romantic partner? Zisingaite. So Yeah. Saka Valentine pane vachapiwa magifts. It's very unfortunate kuti zvinoizvi ndiri ndega. Munogara muri pese pandinokuona mune muchikuti ndiri ndega. Asi mukutemera. Are you selling yourself out there? I know kuti I am very special. Okay. Right? So today papa ndiri kutokumbira kuti ndoda kuti utove partner yangu kwandiri kuenda kuValentine kumwe ndichazokudza after panapa. Ndinotanga bvunza baba vekwangu kuti zvinoite. Mukwasha ana basa. Mukwasha wabva watozviziva. Ndini ndikutora muzukuru. Uri mukwasha zukuru anditi. Nyenge muzukuru mai vanyenge yanzvadzi yangu. Okay. So there's no way yekuti ndingakumbire. Kana ane maplans pavhale ngatoite imwe time. Not yandichaenda neyo just for 2 or 3 hours. Okay. Anditi. Ndina Nyenge, she's going to be my partner. Musazoti taposta mamati. Because zvandinazvo Yeah. zvinoda kumeka sure kuti wandichazvipa. Anditi. Dzara futa. Anyway, nyaya dzema-drugs, honestly, according to my opinion, I don't think it's the way to go. Just be yourself. Zvafana mazona kuna vasikana vari vanapinda nyaya dzema-drugs nekudini. Kuna vasikana vari kuenhancer the butt. Vari kuenhancer the boobs. Vari kudera kunochekwa, they're going under the knife so that they can get, they can have. Look at my tummy, it's not even flat. Can you see it? Is it showing? It's not even flat, but it's something that I want to work on. It's growth. It's growth. Because I remember some 2 years back. 2 years back I had a flat tummy, but it's growth. Also. Aya, and skuti chiga. But kune vanhu vekutika uyu mukamuona tichiri pana. Aiwa. Follow. Nyenge the Dimple lady, but wa follow wo like uchiona musoro chikwenzeka. Sorry. Uncle Msazi. But anyway, nanganchiti there are ladies who are going under the knife as a way of enhancing their beauty, as a way of some are also doing it for men actually. Most of them. And I always tell people, you know what, don't do something for someone because they'll disappoint you. Unaenda unonzi udofana Nyenge, but Nyenge, this is natural. This is not this is not BBL. This is natural. Natural. Should I stand up? What I say? This is natural. No, I'm not doing that. No. I'm not. But usadaro Nyenge. Aiwa ndokumbira angu. Aiwa chirigai. Mai Nyenge vari kuona azvicha. Ausne zvinotoita. Aiwa kani. You know why? Auna wakapfeka zvakanaka. Zviri right. Yeah, wakapfeka zviri right. Munotengera chii ndababa? Mutsandaita. A bottle. I need a bottle. It's a fry. Cameraman. A bottle, baby. A bottle. Focus. 360. Yeah, 360. You're just showing up, Bandita. 360, right? Right. Can you see? My God. Can you see? Wow. My God. I am manditis. I'm proud of you. I am manditis. What I think is manditis. Nyenge. Yes, uncle. Relax and I'm very proud of you. Proud of me because of my body. Vana vangozotaure kunzo wazvinzo. Okay. Yeah, but I'm proud of you. Thank you, uncle. But my point was, before I was distracted by this uncle of mine. I'm proud of you because I was kushandisa. Check body ya Nyenge yese zvinotariswa. Anditi, muchanoona kuti zviri kuenderana. Pana vamwe wekuti pana papanenge pakadaiwo. Kunoku ndicheusera apa. Kunoku. Unotonatsaona kuti makumbo ari kuremerwa nebody. Improper fraction. You understand? And nangu mates, but anyway, Saka, I always tell my ladies, and if you're watching this right now, whenever you're doing something, do it for yourself, not because wanzi ndoda musikana ane flat tummy or ndoda musikana ane chivaka shure chinoyevedza kana ndoda musikana akadai. Do it for yourself because munhu mangwana gona kukurasisa. Munhu wari kuda wacho because vanhu vakasiyana ndika all body types out there. Skin tones akasiyana. Vanhu vari light, vari chii, vari chakati. Skin papa ndachida kutobvunza kuti uzore.
I use oils. I apply oils. Kaskin kako ka. Kari even ka. My tabas. I don't bleach my skin. I don't. No, I don't. I've never been. I never developed interest in doing that. But I'm not attacking anyone who is, because ndosha know that as I've mentioned, it's a personal preference thing. But I've heard stories. Hey, this American rapper. No, she's not. She's not from America. She's not. But currently based in America. Kunzi akazosiwa nemurume because kuneta se kunokanda. You have to go there time and again to get checked. Kana kunodi zvakasiyana. Zvinosiyana nevanhu. But as I've said, each to their own. As long as you can face the consequences tomorrow, then it's fine. Yeah, Then it's fine. Then it's fine. Ndofunga even ladies out there murikuzvinzwa. Inzwaka chimwe chinhu chaunofanira kuita ka kungozvidewe. Kungozvida. Tasakuva varume of course tinawo vamwe mpoko dzimwe dzakuita dzibleach nekudidi, which is obviously not necessary, because ini kwandiri munhurume afane kutombodi afane kutombo hanzi munhu anofanira kuaka woma pachiso kudai chiso chichikisa munhu chirume. So wambona murume achinzi ashaya mukadzi akanaka nekuda kuti chiso chake chinotyisa. As long as pocket baby pocket. That's why I've got a big problem with guys who are spending much hours vari kugym. They're doing I think I think they're doing it for themselves. Also now, and you know better your mental health. You think less and it just rejuvenates you in some way. No, but kune vamwe vari kuendera kugym kunototemera tumabebi tune mari. Because remember kuti kugym kunoenda tumanyama tune beki. Uruona padro. It depends with the gym also. Yeah, zvakudependa. But so atikataure magym mamwe tiri kutaura mamwe ku-uptown kunoenda mabebechi ane beki. So tiri kuti kujima hakuna kushata kana baby rinoti kujima bosterek, but jima umwe yako kunyanya. Uone kuti unewa unoshaya. Or at least balance. Balances. Kutanga but nyengeka. Pakujima pepe panoryiwa kapepe. Pane tunodyiwa tokadi twakawanda. Sauda udya twani yorugara na mukoma avatonatsowana oda kuenda kujimu uchispenda chikafu chani imari. Okay. Let's move right along. With something to say. Not even. I don't do gym, guys. Andy. Mukomano yekuimbo. All right. He was one of the guys who were gifted cars by the president. Right, so urikuona chiri kuitika ndirikurwadziwa netsaona yakaitika pamotikari yaGreatman. You know, for Greatman kuti angari anowana motikari, I personally, not talking of vamwe vanhu yese, ini ndakatofara zvakanyanya. Why? Because number one, Greatman anga achiita zvinobatika. Handiti zvinobatika achifamba timu yake arifamba nayo ndeyekuti makumbo kuvanhu. Yes. Which is good because he's just advocating for people vane disabilities, special needs vakango. Why? Because he is into arimo. He understands better also. Yes. You understand? Greatman akaramba zvazvo kuti inini ndinomira kuti ndinge ndiri ndinopiwa. Ndakuda kuti inini ndinge ndiitirewo vamwe. Yes. Page rake akatorichinja rainzi Greatman Music. Rakunzi chi? Greatman's Foundation. Oh, okay. Saka ndichaziva kuti zvemusic achiri kuita here kana kuti vakatopera maybe Tombotedi was on a journey of discovering himself. Because you know, sometimes you might unenge uri chiri pajeni yekuda kuziva kuti what chii chaicho ndofana ndichiita. So Greatman maybe azoona kuti aiwa inini kwangu kwandine strength kunyaya dzecharity dzefoundation. So toti Greatman Foundation, right? So Mahindra yakapiwa na president. I just want to say to the president of the Republic of Zimbabwe, that is Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa, thank you very much. Say nekwangu muri munosupporta vanhu vanorarama nema disabilities. Vakatiradza kuti is a president
vasingaselekti anditi vanoti kumunhu wese bit une madisabilities kana kuti hauna kwandiri muri vana vani muri vana vangu vakabva vato aiwa Greatman tiri kuda kusapota zvauri kuita vobva vamupawo Mahindra havana kupa iye chete vakabva vapana chipomuchegwa muzukuru wangu kubva paakapiwa Mahindra achatobatike kana kuyamba kwangu haasi aiwa chimbomirai kana ari kumbofila mota ari kumbofila mota but pana Greatman motikari yakazoita tsaona narasta tongomziva kuti anonzi rasta anzi ndiye mudriver ndiye driver wake chinova chinhu chinosuyisa Nyenge because motikari ichiri nyowani isati yatombofamba kana 20,000 andifunge kuti yapinda kilometers because that car was still brand new paakaipiwa nahis excellence so chinhu chiri kutishungurudza especially isusu vanoita zvecharity why because I personally ndogara nchiudza vanhu kuti I don't do zvecharity because it's a competition with anyone but I do it because that's my mission. It's a mission so zvairi mission seeing some other people vachiti takuita zvecharity for me it's a win. Yes, tinenge tatowina until takungoti aiwa every page rakupota richibetsera so kuita accident kwakaita motikari yaGreatman ibasa ratodzokera kumashure kuroti kwaanga achaita reach out haachatokwanisa kuita reach out also kurwara kuruita rasta because this is the driver wanot rasta this is the man ari museko rake he was injured akabva akuvara zvekutoti according to Greatman ane post rakaita achitokumbira kuti ina ndichanyare kana kutya kusekwa vanoda kundiseka ngavaseka vanoda kutuka I'm ready for everything but ndakukumbira kuti mundibatsire kuti mukomana angara anorapwa because pazvakaitika izvi mukomana ndanga ndinawochi mari yekuti mukomana anorapwa seems like mukomana ari kuda kuitwa mascan emusoro which is so sad so mukaenda papage raGreatman foundation I'm sure vanhu vanonoona zvizere vokwanisa if they can help pakatanga kuita ana Greatman remember kuti Greatman started helping after ndatomukumbira ndakumbira chipo then ndayicommunicate naGreatman kuti vaende kunoona anonzi Gloria Dzoro from there they didn't stop they started ndouche vakatanga kupa Gloria then vatotanga kuramba vachidi so to some extent I inspired the journey you understand a lot of people will say tifane kutaura zvatinenge takaita but tikaite zvitaure I inspired the journey whatever Greatman makagona uncle you understand because ndopa wakatozotanga kuona ma needs which is a good thing and then ndopa wakatozopiwa futi motikari nema donations akasiyana siyana which is a good thing a lot of people will say hey angosendi siyai hey angosendi muri kukundwa na Greatman hey angosendi which obviously has it's not a competition because when you start competing now uchatava kuita zvinhu zvekuti zvisiri ethical kana kuti wakufanira kubuda mauri uchiita zvimwe zvinhu zvisiri right because you want to beat the other competitor you have to compete with yourself do what you can because when you start comparing now comparison they say it's the thief of what of joy right also remember kuti ichi chinhu checharity kune vanhu vanonadzonzwisisa achiitwe nekuona okay ndaona ndainspire but it's something chinoitwa from within from the heart yes so it's something chekuti you need some inspiration ini ndoita charity zvanyanya but not every day pane pamba nne ndichitonzwa kuti I'm inspired ndakabetserwa nevanonzi Pastor Outreach Marufu from the Seat of Truth vakambondibatsira mwezi wakati angosaid pamunoita zvinhu bye that spirit yamune muchifila kuti ndiri kunzwa kuda kuita chinhu ichi inonzi inspiration you be inspired because there's a spirit inotokuinspire kuti let's do this so you cannot say ndiri mucompetition because it's not always paunenge uri inspired yes it's not always that's why mumwe munhu anouya achiti angosaidi ndibatsire zvino handitomubatsire because time yachionaka I'm not inspired to concentrate up maybe nezvino so me and Greatman a lot of people vaimbonyora vachiti angosaidi vakazokundwa nanhingi vantu patoromasta guys
inini I celebrate munhu wese anoita charity, including you. Kana uchitoita zvinhu zecharity zvausingaposti nezvaunoposta, I celebrate you. And zvinongotiradza kuti pataiposta most of the time tichiposta, remember kuti when we started nyaya dzecharity it was only Uncle Saint, Tete Tilda and Shema TV. Okay. The three of us in Zimbabwe were the only three people who were doing nyaya dzekubetsera pama-platforms until ozvinezvi tane hundreds and hundreds of people who are doing the same. Kuroti three takatoinspire vanhu. You are doing well and continue doing well, uncle. Yeah. We need to wrap up now. Thank you. Pane nyaya ika handizivi kuti I'm not a mother yet myself, but nyaya inorwadza. Nyaya ita South Africa this past week, on the 19th of January 2026. Pana mukoma, apparently he's 22 years old. He doesn't look his age, but that's a story for another day. Vakapia in court. He's facing 14 accounts of murder following the death of learners vangakatakura mukombi. Vana vechikoro in the vows way somewhere in Gauteng, South Africa. Yes. 14 vakatanga vari I think 12. Then vamwe vari kuchipatara ubva vashaya futi. There are others now vachiri muchipatara. A 22-year-old. And it's very sad. Before we even look at the driver and the way he was driving, his driving habits, obviously, which we also have here in Zimbabwe. Yeah. Because I'm a driver, I always see these combi drivers. I don't know, Nyenge, if you have been in a combi before. Oh, I have. I always see these combi drivers. The way they drive sometimes is very. It's horrible. Terrible. Let me just finish this story and then we get into we then bring it home here. So he's also charged with one count of contravening the certificate of fitness requirements, operating an unlicensed motor vehicle, and driving without a valid permit. These are our kids, our bundles of joy. Vana vedu anditka ramangwana redu vari kuenda kuchikoro. Then driver uyu ari kudrive the transporter way, the school transporter, if I can put it that way. Or driver ari ku overtake here, and then he collided with a truck. The baba veti accident yoyo. 14 lives have been lost. As parents, tinevana back to school right now. Tinevana vedu vari kuzvikoro izvizvi. Vanotipedza nemakumbo makaorganize maybe mucommunity yenyu iyoyo kana kuti nechikoro kana kuti chii. Munomboita here follow up yekunzisa kuti imi driver uyu ane maqualifications akakwana here. Driver uyu mota iyi yakanatsomira sei. Munomboita follow up here izvo munongoti chikoro chati chiri right, because there are also schools very biased and ignorant and they don't care. Vanongori kana ngoti amheno ikoko zvingonzwaro. Because mangwana losi inenge iri kumba kwenyu. Vanoshaya vana venyu. Yeah, it's very sad, Nyenge. It's it's one story inoputsa moyo, especially kana munhu uchiziva kuti you love kids, you have got kids. Whether now kana kuti hauna but unoda vana. Inyaya iri kurwadza. And chinorwadza ndechekuti iye mupenyu. Ndozvinorwadza izvozvo. Akaita reckless driving. And mupenyu. Pasimba pachona pakaonekwa this other lady achifenda. I guess one of my parents evana vakashaika. Chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza, especially panyaya ndichida kudzoka kuzvawataura kuti zvoni semaparents tinombonatsochekawo here motikari, fitness chaicho yemotikari dzinotakura vana vedu. Kuti also vana vedu vari kupinzwa mukombi vari vangani. Yes. Because hazvina basa kuti zvoni kombi inotakura vanhu vakuru 18 kana 15 kana 12. Motikari kana ichitakura vanhu vakuru 12, it means nevana vanofanira kungogara vari 12. Yes. Mukaona futi semuno muZimbabwe mune chirwere chekuti zvoni vana vedu vanolodhiwa varipo kana kutoti 35 mukombi. Because apparently it was overloaded also. You understand? So, and isusu sevabereki atibvunze
tinoratidza kuita sekunge sina hanya ezilo mwana aenda nekudzoka maybe nekuti zvinenge zvakachipa futi. Yes. Because kuchipa means kutokwanisa kutozvafoda ikoko pone vamwe kune kuritori kutochipa. So I think iwe semubereki handifunge kuti pana driver angaramba kana kuti muridzi wekombi angaramba ukambomuti shamwari ndiri kumbura kuona license yako. Ina I think ndichitobva panapa ndine umwe vanhu vari kutori reckless kudaro Nyenge. Urunzwisisa because ndine mwana wangu ari kutakurwa nesikuru anditi hansa ndakambobvunza kuti timbono chitamba ndisandatombotsa chakambomira sei kuti chiripo here chitamba. To begin with chiripo here totanga nekuti chitamba ndachiona alright ndanoticheka mitero nemainsurance ndazviona because zvino display alright ndazviona zviripo iyo motikari yachona semubereki ndofanira kungoitarisawo ndoiona kuti yachiriwo yakamira here zvekuti nyangwe ichifamba apapo. Pane imwe motikari yandakamboona pachikoro panotodzidza mwana wangu mudiki. This other kombi, I'm not going to say much, but yanga ine mavhiri anga akatobuda zvekuita zvimateya apa ine vana yakatakura vana Nyenge. Chero ine vanhu vakuru, as long as there is a human being there. Chero ari one, it's not roadworthy. Road maari kufamba hasi kufamba ari one. If anything happens zvinogona kutoaffecta pedestrian chaicho. Yes. Zvogona kuaffecta ma-other motorist, ma-cyclist zvichidaro. So I think zvinorwadza zvakatoitika kuSouth Africa kuvanavo, but kunesu ngazvivewo futi senzira yechenjedzo. Yes. Kana tichiti zvinoitika zvinhu izvi, onaika kuSouth Africa tine example isingafadze kupa seexample. Tiri kutoti zvakaitika. So zvandingada kungotaura ndezvekuti to all the families vakarasikirwa nevana, tinoti our deepest condolences. It's not easy to lose a child. Unenge wakatotarisa kutoti ndo pane ramangwana rako iwewe, ndo vachatire ramangwana. So we just want to say our deepest condolences, and also to the kids vachatinzwe zvavo pano panyika, but we don't know kuvavari koko maybe vari kutiona. We just want to say may their souls rest in peace. Yes. I think we are done, Uncle. This was fun. I enjoyed. High five. We made it happen. Yes, this was the catch-up show with myself, Nyenge, the Dimple lady, the groove ambassador, the life of the party with Uncle saying the only Zimbabwean uncle chanzvazi chamaive chigotwe mumba mana mama kungonzwa umwe anoti ndini uncle pirinye ndini uncle aiwa but aimubve mabwe kwake. For now it's much love and God bless you too. Peace, boom, we out.